Ah, ndigona kutaura chishona but ndo I'm going to use Sindebele. Right? Okay. Oh, okay, sure. Ah, ibizo lami nguMabutho Munashe Ncube. Ini ndinoitwa Mabuto Munashe Ncube. Yeah, ngibuye logogo wami lapha from Mutare nangihlele from West 3 from Ndauya nagogo vangu. Yeah, nguyombizile kule church. Ndo vandideedza kuno kuchechi. Yeah, came ukuthi maybe lapha like ngilesifiso sokuthi ndinganceda nje ngento zami nje eziningi. Ndauya ndiine shure yekuti muchandibatira nezvinhu zvangu zvakawanda wanda. I've done a lot of bad things like as a child. Ndaita zvinhu zvakawanda zvakaipa semwana. Yeah. As you know, from the age of 20 to the age of 29, yikho lapho umuntu amosha khona life yakhe. Sezvamunoziva kubva pa20 kusvika pa29 munhu anorasika. Yeah, so ngicela ukuthi maybe ngakhulekelwa kule nto esengizenzile but ngeke ngizitsho eziningi but ziningi esengizenzile. Handingadudziri asi zvakawanda zvandaita zvisina kururama asi ndiri kuda kubatsirwa.